One Gwambi in SKE, one Gwamba in SKD. Yes, sir. Mandandi sessions, equa cheapers promotions. Nasinda zoga na Liboga, na Flex H mkrupfungwa. Yeah, man. Nasati sida kwa nzanya ya banaba. Longo isa instrument itaka enda. Woyo. Ready? Ready, baba. Woyo. Libho, don't know what is DJ just able. It's at kumu. Ka life can do one kachi it kwa na passioni. Life ka pava is ngava ve kunge lemoni. Life yana se Alex nana lenoni. Life ino tendra se mtambuwe zioni. Nakabata cash boxi ine mablioni. No diwa se mashua kwete jana Samsoni. Kananda shava Maria shava andizo shava. Shegu vanda kwa bandoni. Mukuru fungwa. Ezu nonda aktongo shanda shegu tandara ndakambonzi fungwa za kwa atikuwa niso zibadara. Pane kutivatore ruzuore mara va aktofunga shegu tondi ende sa uchipatara. Mawezu wobo ndoto misko nevo. Vocabulary dzimwendevo bonga dziwanikwe mu dictionary ndakanga ndiriko kudhara sechikochi kare 2013 ndee ndichipo faya ive clash ya Libho na Pogba komano webagweru akazomisa dhoroba mafanzi vaiziva mbare ndokwa ndinohoja mangoma mkoma feed you the can make a fova daita wonde afura but vakandi ropa vakamvira tsitsi plazi yanga sina klopa kuchema miso dzuda msoro unenge rapa before waurwa nereza pasina babata kaifura pamayuti ari 18 vamwe vakapagara 18 jagai Fura, funza yangu fantani na ata wange wakatamba elimination takaifura Pama yuti ari 18 wange wakapagara 18 takaifura Funza yangu fantani na ata wange wakapatamba Uno ready One mfana nenge nunzi pese pandenda shikandungo marapano boa Eka mgandi bunzi mkanda kushamisira pana pamunoroa Denchi kanda machunzi rino I big league tino tachari no goa Tono wafuzi sambuzi vajaira kubatikira nguva yekukoa Mapajari famousi anotyisa kana ngomariri magetsi vanodipisa Prebata vabata msabata pange panopisa Kana pasa pasha mapumisa kutisa Ingwani ndakabva kuGermany ndo vatunga mira kunge shepati Diri strictly danger se Germany shepati Sade kundiitira ka fast carry forward No sarandiri mberi kunge salamu hamati Kunge 3 past 2, 100% kunge ma 52, 100 foot kunge 50 ma 2, 50 e half course apina ka 2, 8 from 10 anongo britsa 2, 100 from 98 minus 2, 48 hours tomka ka 2, but 24 months ndo makore 2. Siye dombo, tika siye dombo chukwe ni. Wakumana. Bo, bo, bo. Mafia, mafia. Panapa daza last piece panapa mdara. Yeah. Mufa nongo tura. No problem, baba. Libho. Oyo. Libho. Don't do what is it just Libho. It's at come. Dot come. Big up Mgwambi. Maizia. Big up Keepers Promotion. Trenda. Ready? So, anzi ya tisiye dombo, tika siye dombo cho geza nei Vakumana varku pisa zvino pisava Tukwepa 7 ono achirova mabava va government yeramba unoenda mungarava rivapu Chakara sikirwa nema selepu Penyu urgu umafani kasilapu Funzara sikelepu Mayuzi arimum Blasphene zivari kurova dombo Mukuru fungwa ndapiwa promotion atanga mafilongo Aizi concussion kufura ziso ibrongo Adina religion musa ndipe tutombo Kutanga kwe jenu vasara ndine urombo Anzita garika asina ndao garamushe Vanopa parika kunondi nobisa makushe Rungo darika nenzira ngavasa ndipushe Anza ucha wani kwa seva ngavasa ngadipushe Kwa siya vachikonya vate manima mwonya Ngamire kundisona vachisto shgona Papa nazwa vawona ndo vasiya mkona Ndo vajasema skuna ndo varuwa kona Kwasi kubindula kuna boss kangara Inindijira mba kusakara mabara anuria Kutipapira mafanza vakati mufaya Mablazi ndakesa mufala kugeto vano komplaya Kipapo Wachano, so ndiri ni muimbo wavakata zokushanisa zukavashamisa nchava tamisa mzumbo tarisa mzira kwenye kwa ndiri wanangisa so muri imbiva imbiva sina vision movie zo zamunushanisa mchingo tamisa media kunzuza vanu zumango mazwe wacha, vanu vakazi vacho kwa ndi vanu size ndosa kamari baba waka viga face yavo chero mashija anu photosynthesizer asa hazo mboburi tseo process yavo muti, tisine nzungu na maputi masaga aya arikuti maluminati, goma zangu zarira seputi kenfose vini katuti kwambia kati, Libho ya umanye oyo Bo! Anti muruku ndwa Libho Zuchemu munono che magumba kwenye vanobai waneliri kidambu ziko renyu Atine goshi yete nanyoka menyu kungoba ya sama bulitzi kuruwadzi wande kwenyu Ichi ndijima tagaru kuzo funeral pa 10 Mwari mka mtuaga mite holy muri 10 Avanaka na swaga kungo rembeza machen Neku karashu gavagi tukwa mabeni 10 What? Ah, holy what? Bra, holy wood Ha, jolly what? Jolly juice Kune masala dechi rasta anobuda
juice muchangoramba makasara kunge mega juice kuti uende mberi zvinoda development management ne environment vakaita dzunguva kana engagement kutora vakadzi vasina equipment usaganze haunashe yeku government zvakatosiyana jio ne content tovanyadzisa tovapa embarrassment danze chari builder taisa fitnessman makanga muri piko dzichitanga ngoma zvamakutotidadira nenhamo sezvidhoma motondikudza sekushata kwamukoma cause pasina izvozvo mungapiwe sadza shoma pazvakatanga kwaingova neni nasatani vamwe vese vamanzwa vakopa patani vasingakone tongobvisa kunge fashion kumanikidzira kungatidambure mabhatani Libho don't worry zvichaita stable tenda ready yeah man so yo again So, nekuti vanenge vakatadza saka pana vanoda kupiwa mutongo unorwadza gugugunda kanoka pana akazarura from door A to door D vanenge vakatadza saka pana vanoda kupuwa mutongo unorwadza gugugunda kanoka pana akazarura Nzonzwe, zvamakati maibirwa marina fantan kopa makazoshanda mega makazombotengei uyu anodzova fanike buju bantan but achangofa nechipo chake muri kusekei haisi problem kuti muringo chan but kana makuda kuti fimba muri kufungei zvandiri muedzo pa redeem sa satan vanouya nemacommon lines muri kutembei zira mana future nekugadzira pension kupisa pa gn cause god given zvinhu zviri hazard zvaive mom kitchen tipeiwo ivari bottom garden sina furu kuti wangazvinge zvekulandani I know vano heta mondiro yavari 11 flyover England tinonhera kusijeni ndopindura makwesita wandira ukenani uchine mukaka uzere chingwa nebekoni setaidi kuda sine manimoni garantira utangere muchiwa mukuru pfungwa ah boys mukuita ngekuti kuda rimwe riti kuti azvikuda rimwe riti vero unokwara ndati hazadaro mafia unokwara boom yeah man cheapest promotion